Okay. Vadikani tadzoka futi zvunhu rineri. Tinofara nesupport yamunotipa, like what we say, and nekuwana mukana wekungoteera zvatinochidiscussa. We always say kuti don't hesitate to comment, to like, and all that stuff. So yeah, this week tadzoka futi tinogamuchirai pa this podcast yedu ineyi Hope Cafe. Tichiti makadii kwamuri kumatimana enyika ikoko, isu kuno tinochengetwa naShe. Saka nhasi ndoda kutanga hangu pana Proverbs 3. I'm sure everybody knows this verse, most of the people actually. Inotaura kuti trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge him and he shall direct your paths. So munoziva kuti vhesi yeka amene pane humwe ujairiri hunongoitika uyauya kuti nongotaura vhesi, but it's not coming from the deep. So I notice it from myself kuti izvoni I would just think nezvayo, but sometimes isingandiitiri, because like from last week actually, not last week, Monday, I was just ndichingodzengerera pane vhesi iyo ndichiti kuna Mwari, saka how do I live this verse, izvo zvinhu zvisingaratidzike kunge pane chiripo, like ndinorirarama sei vhesi iri, kuti I want to trust him and lean not on my understanding. Saka after ndaramba ndichingofunga ndichingomeditata nezvevhesi, I just want to get it, and then nhasi kuseni saka ndichinamata for some reason mukanwa mangu mangobuda kuti God help me to be anchored, my heart to be anchored in faith, like in trusting you. Ndazorealize kuti chinhu chinobatsirwa naMweya Mutsvene izvo zvekuti trust in the Lord with all your heart, especially with all your heart, because nogona kuti trust nemuromo, but with all your heart panoda Mweya Mutsvene apa kuti akubatsire kuti uone zvinhu semaonero anoita Mwari, uve neperception yaMwari kuti how does he see things, and kuti izvoni. So before that I actually felt kuti what I felt and it zvasingaenderani nevhesi iri, and saka I think it works for every one of us kuti tivimbe naMwari Mweya Mutsvene kuti atibatsire kudzika midzi mukutenda kwedu, mufaith yedu. Hazvigoneke nemunhu neeffort, no matter how kagomera sei, like without the Holy Spirit's help it's in vain sematauro anoita vanhu. That is so true. And ndakazofunga ne this other guy anonzi Jairus kuna Mark 5. Nyaya inoditira zvakanaka zvikuru kuti izvoni pfungwa kuti Jairus akauya akapfugama pamberi paJesu kuti uyai muurape mwana wangu ari kurwara like near death or something. Jesu bavapinda munzira vakuenda naye. Saka mukazoverenga nyaya yacho it shows kuti mukadzi aiudoropa wauya akazova disturb along the way, bavambomira nekuda kweizvozvo. So I don't know ndo zvakadelay kuti mwana azofa. And then hanzi vari munzira kudaro vakasangana nevanhu vekumba kwake, vanhu vashandi vake, I'm not sure. Hanzi vamuti izvoni zvirega kunetsa mambo Jesu anymore because mwana atofa. Saka apa panapa verse 35 pakati hanzi while Jesus was still speaking, some men came from the house of Jairus, the synagogue ruler, and said, your daughter is dead. They said, why bother the teacher anymore? But 36 pakati, ignoring what they said, Jesus told the synagogue ruler, don't be afraid, just believe. Amen.
I just wondered hangu earlier on kuti I wonder what went through Jairus's head or what were his thoughts. Did he believe? Mm? Akaudzwa kuti Yeah. mwana ashaya. Yes. Yeah, saka chinhu chinonzi trusting in the Lord with all your heart. We need God vadikani. Pane rwiyo rwandinoziva ndazongoona kukosha kwerwiyo rwataigara chimbaronza hanzi only believe. Hanzi only believe. I'm not sure if it's correct. Yes, Hanzi that's right. all things are possible. Yes. Ukadzamisa rwiyo irwo ndaichasofunga nerwiyo rwekuti it's so deep kuti hanzi all things are possible if you only, that word only Yes. Yes. And that's what the Lord says kune murume kuti hanzi only believe. Amen. So there's a thin line ipapapo kungoti only believe nemuromo nemuromo chete handiti, and then Yes. believing for real from the deep part of your heart. That's where we need God. We need the Holy Spirit in this. That's Amen. my share today. Amen. Yeah, that's very Mm, powerful. mm, Ndikutoseka zvangu pana kuti like kutenda kwako kunofanira kubva pakadzika dzika, nekuti kazhinji mm, kana unenge uchiti I am trusting the Lord for this, I'm trusting the Lord, mm, I'm faithing it. I mean, there was a time when people mm, did those things saying I'm faithing it, but you mm, won't, something happens makuseni, kana maybe you were looking forward to something and then something just happens zvekuti what you were looking forward to doesn't happen in the way you thought it would happen. Unonzwa mm. kushekwa sokwekutenda kuya yauti inokubata so Mwari vakasakubatsira unotanga kutoona zvinhu zvacho Izvozvo, zvetofa zvapara. Also ndizvozvo. yatinaya Jairus yamataura iyoyo, like I always look back pane chosen, yainonzi the chosen, the part is very vivid in my eyes kuti vanouya zvechokwadi anosangana nevanhu apa pachonzi mwana atofa kusiyana naticha vanga vaendi. Ani anobva anoratidza kuti aso downcast, atoti saka ndanonoka handimukunzwa, Mm, because munhu we mm, find kuti umunhu unoita take over munhu. But if we don't mm, allow the Holy Spirit to help us, Jesus, andotanga kuchema, but I was getting the teacher, anditi ngona, I was mm, Jesus, mm. and then Jesus obva amuti only believe. Anobva atoti Yes. chiso chachapunyaira chiya chiya chato Mm, neupenyu, because audzwa kuti mm, only believe. Munhu uya waari kutenda amuti chiti Sadai Mweya Mutsvene mm. akatibatsira kuitira because on our own it's not possible. Ndosaka pane shoko Ndizvozvo. rinoti it's not by power nor by mighty but by my spirit says. Mm, I was reading Ezekiel earlier, ndobva ndaona kuti mm. Mwari vakasakubatsira aunogona kutadza. You find kuti Ezekiel anonzi panoona chiso apa anoona the glory of God paya, anoti azoona Eh, yachona anoona eh, ichiratidza the glory of God, anobva awira pasi. Mwari obva amuti eh. sumuka, handiti obva anzi Mm, sumuka, mm. umire. And Eh. chapter 2 inonzi, and he said unto me, Son of man, stand upon your feet, and I will speak unto you. Number 2 inonzi, and Ah, spirit entered into me when he spake unto me and set me upon my feet, that I heard mm, him speak unto me. So ona kuti mm, Ezekiel kuti agozogona kumira, it was mm. because the spirit of God yakanga yapinda maari. Zvorwa izvo kuti Ndizvozvo. ona waona hatingambogona kumira, Mm, tinotoda Mweya Mutsvene kuti atibatsire. ndizvozvo. Zvorwa even kutenda ikokoko tinotoda Mwari vatibatsire kutenda, because Eh. uri mukutenda kazhinji mumaziso ekutenda aiwa zvese all things are possible yamutaura if you believe, but Mm, ukatendera maziso ako kuti abude mukutenda,
unoona eh, situation very dire kuti zvakaoma. But Mwari akakubatsira manje, when you lean on the Holy Spirit, ichokwadi mm, chacho, I'm not going to leave you orphans, but I will send you the Holy yes, Spirit who's going to help you and teach you. He needs to teach eh, us then to believe, because it's mm, not one of Bible pana Jesu pavanoti, if only you have faith as small as a mustard seed, you will say to this mountain, eh, be it. Kutenda mm, kwacho kutaurwa mustard grain hanzi kari very small, very tiny, but zimuti mm, rinozita zimuti zihombe hombe. Tikaona kuti on our mm, own chaiko chaiko, it's a very small amount of faith that is needed. Zvekuti dai zvaingokoneka nekungwara neAI nechii nechika, tingadai tiri kure. mm, But you need ndizvozvo. God. Hence why we must Mm, always go back into His Word and seek counsel from Him. Good Holy Spirit, help us. Tibatsirei mm, mm, kutenda. Tibatsirei kutenda. mm, Bhaibheri robva rati kuna Hebrews 11. What verse is that? Inoti hanzi, faith comes by hearing, and hearing by the word yeah, of. Saka kuti tive nekutenda kwacho, kutenda kwako kurambe kuchisimba, kuchizova kwakadzika dzika, kune midzi kunobva pasi pasi kwekuti it's not moved by anything chingazouya. You need to know the word of God. Nekuti ukariziva ndizvozvo. shoko raMwari rinoita kuti usimbe pakutenda. Ukaverenga Mm, kuna Lamentations chapter 3, inotaura ichiti hanzi, it is verse 22. It is mm, of the Lord's mercies that we are not consumed, because his compassions fail not. They are new yeah, every morning. Great is thy mm, faithfulness. The Lord is yeah, my portion, by verse 24, says my soul. mm, Therefore will I hope mm, in him. The Lord is mm, good unto them that wait for him, to the soul yeah, seek him. Saka yeah, kana tichimutsvaka Mwari uyu mm, nekuziva shoko rake, tinogona kuti whatever situation yazouya, wanetseka, woitaura kuti shoko raMwari rinoti zvakati, so I'm not supposed to be moved nekuti shoko raMwari rinoti yeah, zvakati. Ukazoenda zvakare kuna Lamentations 4, handiti ndakaionawo mm, nezuro, yakandiitira zvakanaka vhesi iyoyi. eh, Hanzi pavhesi 53, Lamentations, sorry, 3, tiri pa3 pavhesi 53 noti, they have cut off my life in the dungeon and cast a eh, stone on me. Waters flowed over my head. Then I mm, said, I am cut off. So mm, ona kuti kazhinji ndezvekuti kasangana nemasituations atinosangana nawo, isusu tisinotanga kuzvitaurira kuti zvangu zvatoipa, hazvisina kumira mushe, because rinoti then I mm, say I am cut off. Mwari vatondisiya. Zvazodini. ndizvozvo. Zvazodai. Mm, Handiti. But mm, mm, anozonzi, I called upon thy name, O Lord, out of the eh, Lord, and you heard my voice. mm, Andimubvunza. And adana eh, kudaro 57 inozonzi, makaswedera pedyo neni pandakakudanai, mukanditi eh, usaka. eh, Saka wobva waona kuti wow. hatigona kutenda kana kuitei kana tisina Mwari, Mm, God, and we need the Holy wow. Spirit. And how can we know God? We can only know him Mm, through his word. Saka tikangoramba wow. tiverenga tichikumbira Mweya Mutsvene kuti atibatsire, anotiitira Mm, zvakanaka. I'm going to share the last verse. mm, mm, This last verse iri kuna Psalm 25, verse mm, 14, inoti, the secret of the Lord is with them that fear him, and he will show mm, them his covenant. mm, Saka waona kuti ugone kuzoziva masecrets aMwari aya, mm, unotoaziva nokutya Mwari. Kutya Mwari kwacho unokuwana sei? Unokuwana mushoko rake. eh, Wabatsirwa naMweya Mutsvene uchiverenga shoko rake, wosimbiswa mm, pazvo.
ende kana wakuzama secret aMwari, it's this word. Hauzongotswi. Yeah, ndizvozvo. And you, kana newo mwoyo wako unoda kuti urambe uchinzvera, like you did, you had to meditate on that word. Haringokuti ungoverenga wosira ipapo. Zvinoita kuti urambe uchitsvaga uchiti asi Mwari muri kumboti kudii. And the more you read, it connects that word rokushandira, then ndiva nekutenda kuya kwakasimba kusungunuka. Pane sentence iyi yandaverenga kuna Proverbs 3 this pekuti hanzi and lean not on your own understanding. Saka ukazvifungisisa nditi kuti izvoni your own understanding inowanzomezha zvinhu nekuweya zvinhu according to zviri kuonekwa nemaziso zviripo, you know, zvekutaurwa nevanhu. Saka pane vanonzvera mashoko, I came across it, ndofunga last month, vanonzvera magwaro ehistory like biblical times vaya. Saka vanoti hanzi nguva iyoyo Jesu pavanga variko anditi in that culture yana Lazarus hanzi maSadducees or something, ndakanga kuti varudzi vacho vaibhiliva kuti hanzi vaibhiliva kuti munhu kana afa nditi after 3 days mweya wake mune musisina, kuti hanzi hazvitomboita kuti 3 days dzipfuure mweya wake uchirimo, unenge watobuda after 3 days like completely out. And so that's why Jesu akadeleya kuti isvike 4th day to make sure kuti kuti musisina mweya wacho sekubhiliva kwamunoita, you know. That's why ndosaka vachizotaura statement yekuti ndokutendai Mwari nekuti munondinzwa kuti ava vakandikomberedza havagotendi. Yes. Wow. So which means they leaned on their understanding. That's why they sort of mocked kuti koanogoti hana kufa, you know, like, you know, I'm sure the Bible it doesn't describe fully my reactions evanhu pavakaziva kuti Jesu ane intention yekumutsa, you know, like kusvora kuti anokomutsa zvato 4 days guys, mweya wacho wakatobuda kudhara, saka you know hanzvadzi yacho akatoti hanzi akutonhuhwa akutobuda mweya wokunhuhwa waya. Saka so leaning on our own understanding is umunhu wemunhu wese kuti you lean on your own understanding. We all know kuti munhu anoti hanzi kana wapfuura 40 years haazobereka, akazopfuura pakati zvikazodai ungwanda hwekunzwisisa kwedu kwevanhu ndokuri kunzi neBible lean not on your own understanding. Because ukazvidzamisa kuti Red Sea pipe chenai kuti how does that work? I'm always saying to myself, that's not just ngano kazeze, zvakatoitika zvakatonyorwa munenge magwaro eBritannica mune marecords aya, you know, zvinhu zvakaitika kuti it happened kuti gungwa rakamira uko neukoko. Kuti lean not on your own understanding. So if we can land there pe leaning apa takumbira Mwari mweya mutsvene zvatiri kutaura win so that's very powerful, because maziso edu that verse yaya painozotaura uku kuna Isaiah yekuti nzira dzangu hadzisi dzenyu uye pfungwa dzenyu hadzisi dzangu, because pfungwa dzedu maonero adzo anoti hazvingamboiti, hazvingamire zvakadaro. Because ukatarisa before that unoona vanenge vataura yekuti avo vakaipa ngavauye kwandiri vatendeuke, vakatendeuka hanzi I will pardon them abundantly, like kuti ndinova menace, if that's the word, vanovaregerera zvachose zvokuti hapana kana chinomboramba chichiti, but voti isusu tosara chingoti iyeyo nekutadza kwese uko anoita handimukona. Saka ona kuti nzira dzaMwari zvechokwadi hadzina kufanana nedzedu.
mafungiro atinoita kuti Mwari ndo maitiro avanoita, they are so different. And Mwari vachikubatsira, the more you read his word, the more you understand that. Ukaona pfungwa dzako dzakutokudza kuti it's impossible, wakutoziva kuti watozorora papfungwa dzako. Because Bible rinoti, with men some things are possible, but with God nothing is impossible. Saka we must just move away from our own understanding and work with God's understanding. Mwari vanotiitira zvakanaka. I think kuti imwe dambudziko ratosangana nayo kuti takajaira kugara ipapo understanding pachapo, kuti takatopaka ipapo, saka kuti uwanike uchimbeya uchimbotsvaga kumwe kuri kunzi hanzi iwo uchiziva makuriro awakaita wakatoudzwa kuti kana zvadai zvazodai, kana kusina kunaya hapana chatinokohwa, kana zvakazodai ndozva you know. Saka pane shoko randakadhumana nezuro ndangoti it's very interesting, Ecclesiastes 11 verse 5, is you do not know the path of the wind or how the body is formed in a mother's womb. So you cannot understand the work of God, the maker of all things. So true, wow, so true. That is so true. Wow. That is powerful. That is so true. And then ukataza ezvonya yapita iyaya yepanonzi launch into the deep, kandira utava hwako pakati. But unoona kuti anoti ndarara usiku hwese. He was a fisherman. I understand my currents, I understand zvemvura, I understand sea. Saka aiona kuti hapana pamuchandi ndikandire kupi, airama nepfungwa dzake. But Jesu pavanomuti obva akanda and bhoti renge rauda kutonyura. Jesu wedu, we just can never comprehend ukuru hwako. Saka like you said, we must not lean on our own understanding and just ask the Holy Spirit to help us to understand more. Oh, this was powerful teaching. Thank you so much, Munwashi. Thank you too. Tinotenda Mwari. Tinoda kutendai vadikani nezuva ranhasi nekuteerera kwamuchazoita. We just pray and hope that kuti munobatsirikawo pamwe chete nesu, uye Mwari vanoramba vachipfuurira mberiwo vachingozarura zvakavanzika for you to understand our primary scripture iyoyo Proverbs 3 verse 5 to 6 yekusadzendama papfungwa dzedu but trusting in him. Saka dangoti tinamate Mwari vazotiitirawo tese zvakanaka. Lord, we thank you. We pray in the name of Jesus. Maita zvenyu nenguva ino nemukana Mwari wekutaura shoko renyu. We thank you for your presence. Nekuda kuti basa nderenyu. Tinonamata muzita raJesu. Pfungwa imwe neimwe ichanzwa, nzeve imwe neimwe ichanzwa. Mwari wee, ngaitiro zvakanaka. Isaiwo revelation yeshoko renyu mune umwe noumwe muzita raJesu, and help us to trust in you and not lean on our own understanding. Help us, oh God, to read your word, to seek you in your word. Help us, Lord, to hear your word that our faith may be strengthened. We thank you for your wonderful. Chiitirawo zvakanaka Mwari, even vanorwara, Lord, when they hear this word, may they believe and trust in your word, and may they be healed. Mwari, whoever is going through what they're going through, Mwari, you are able. Shoko renoti nzeve yenyu is inclined, oh God, kukudana kwedu uye haina kuzarirwa. So itirai zvakanaka umwe neumwe, mumabasa, mudzimba, muzvikoro, vana Mwari ngavachengetedzwe nemi. Takumbira nyasha muzita raJesu. Muzita raJesu rinoshamisa, we pray in Jesus' name. Amen. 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 So vadikani, share, subscribe and like. Netiro zvakanaka muzita raJesu. Bye. Bye.